Ndinotorota ndichirara nemurume asi dzimwe dzenguva pandinomuka inini ndogona kumuka ndotongombundira munhu like so but munhu anenda pandinozopepuka ndogona kupepuka patori nenyoka inenge ndatarisa inini ndakatobata kudai so nguva yandinomuka inini ndichibuda nditize ndopandinoona dzimwe nyoka dzakamira but munzeve mangu inini ndichinzodzidzokera norara pawangu wakarara. Nyoka iyoyo inotorara neni murume wangu taingogara chimonetsana ndogona ngoti kana takutongorara ndaiti hasha zvokuti handisorara naye kana kuti kana ungangotaura nenguzvu ndaitongozvita kunge ndini baba mbaimomo madzava wabva wanishandira kutangotondudza nemo chinangwa ndechekuti kana iwewe uri kusanganawo nedambudziko riri kusangana nevahandadzi mukana ndiwoiwo kuti udzidzewo zviviri kana zvitatu. Book Madzibaba Akatuka for a one-on-one session on the 6th and the 7th of August in Pretoria via the number on your screen and be delivered by the men mightily used by God from Zimbabwe. Zvinhu zvinofanira kudzokera kune muridzi wacho. Baba vangu ndopakabva kuti sikatoita sei nebaba vachiudza ng'anga yeye zvanzi hapana chamunoita chandikuudza nechinoda mombe 5 zvikanzi madzibaba ngatisiye zvinhu izvi zvanzi zvinhu zvacho ndezvipi zvikanzi namadzibaba ndinazvo uda kuti ndizvibuditse here izvi funga wakanamatira mumba mavo momachimo zvanzi zvikazoitika ndakatozopepuka nyoka yapo nyoka yanga iri black kuti mumba imomo moboyewa zvikanzi kana maramba kuti hamusi kuda isi hapana zvatingakwanisa takuita sei takusiya zvikanzi mafamba kana chamune maona murodhi mumbomaziva kuti ndiani ndini ikutaura izvozvo zvikanzi madzibaba kana ini ndiripo hapana zvinoitika nezita rajesu hapana chinoita sei chinoitika ng'anga yebhete yangotaura mashoko ekuti tichatopedzerana funga paka pane 5 days tabva ikoko baba ndopakazofuna wanzoda baba vaishandira pana vakaita sei ng'anga yeye vaishandira sekuru panapa vakaita sei vakashaya zvikanzi asekuru vakashaya zvikanzi vakashaya. Mandistei Pistol Belters Dintini Teenager Remosis Ingredients uyai mose muponeswe kurapwa muchibva mapona musacheme mavambo yokurapa ndinawo nyangwe zvodini chanaka chete pakupedzisira.